Magadi mama. Ndinofara makadi. Mune vana vangani mama? Ndine 2. Is it 2 boys? Yes. Huh? Yes. Wakomana? Yes. Okay. Iteso mongo. Now I will teach you how to prophesy. Can I teach you a little bit? Okay. When you are prophesying, you should hear God. That's lesson number 1. Never attempt to say if you did not hear. Okay. Mama, is this Adriel or Adrian? Is it Adriel? Yes. It's what? It's Adriel. Adriel. Yes. That's the name of your son? Yes. My first son. Munopireko vana mazita akaoma kudaro. Uyu ndatoritadza iri asi ndiAdi futi anonzi Ariel. Ndatadza iri. Ha! Muri kuona zvamuri izvi? Murume haungamugone. Chokwadi. Ndakakutesai kudai ndatombofunga kuti mimi muri muScots. Unonzi okusouth kwanzai? Muxhosa. But ndakanzi aiwa ndiwe muno. Chivhindikiti chemuno. But zvakadaro pane kungorasiswa. Murume wenyu ari kupi? Ariko kuSouth Africa. Haana kutotora mumwe mukadzi ere ikoko? Akatora. Atora mumwe? Yes. And you are in pain. I'm in pain. Yes, I know. But guess what? When you are talking to a man of God, everything will disappear. Amen. That's the reason why I'm talking to you. Everything will just disappear. Amen. Makamira pana pamama. Ndiri kuoneswa mashingaira muchiti zvemba zvanetsa. Yes. Ndokubva mabva kunyika yamakanga muri yeCape Town. Yes. Ndobva mauya muno muZimbabwe. Yes. But magona mauya paservice yanhasi nekuti hamusi kuzodzokera makadaro. Amen. Look at the power of God now. Come here, mama. Come here, mama. Look at the power of God now. Mama. Yes. Nzvimbo yewedza. Pana munoziva here? Wedza ndokwandinobva kwasadza. Kumusha kwamama ndekupi? Kwachirumanzu. Kwachirumanzu. Yes. Chinzwai nyaya iri panapa ndotaura nemi. Toda kunyaradza mhepo dzese dzinobva dzese kunana wedza ikoko. Yes. Zvinhu zvokuitirai zvakanaka. Ndinotenda munhu waMwari. Ndiri kuoneswa paine murume, but murume uyu ndiri kuoneswa ndiri kutsvaga makumbo ake ndiri kumashaya. Yes, ndibaba wangu Profeta wana makumbo ose. Vakabviswa makumbo. But pane chigunwe chandisiri kuona. Yes, vakabviswa futi chigunwe. I am trying to go scientific, but I'm failing to put this word. Have you ever heard of the word gangrene, something like that? Gangrene, yes. Yes. Gangrene, yes. I saw it in the realm of the spirit. Yes. Now, I am seeing your challenges now. Inyaya dzekuti baba namai havasi pamwe chete. Vari vese rese, I'm talking to you now. Aiwa vakasiyana kudhara ndine 3 years. Uri mwana mudiki. Ndiri mwana mudiki And mai vakatomboedzawo kuita move on. Yes, vakazama. Ndokubva murume wachashaika. Vakashaika. Pane matalks andiri kuoneswa in the realm of the spirit. Kuti vadzokerane zviri kuramba. Zviri kuramba meno. Baba vari kuramba. Takatombozama kuti sezvo baba vasira makumbo regedza kuti try vachengetana namai asi baba vakaramba. Mukuda kudzokera kumurume wenyu here kana makuda mumwe? Ndakarwadziwa munhu waMwari. I'm confused. Handisizi kuti Mwari ngawandibatsira, handisizi kuti ndoita sei. Okay. Yes. Ndoda kuti mumbogara apa. Ndichakuudzai pasina vanhu pachechi panapa. Zvokuita. Okay. Vanhu vari pano vakangwarisa ka? Vanoda kutonzwa masolutions. Okay. Saka ndomirira vakuimba. Ndongoya pamuri nekazeze ndokuudzai zvokuita. Alright. Mwari akuitirai zvakanaka. Uyai papa. Thank you, my Father, in the name of Jesus. Blessed be your name.
ava ndangonzi ndivanamatira ava ndanzi ndikunamatira ipapa. Thank you, Prophet. Especially nyama dzenyu dzakutambudzai. Chokwadi. Asi ndanzi vapora nezita raJesu. Ndichataura nemenda yamunogara. Praise and worship imbonemberawo mbijana. Ndemboti mwenyu nevandati ndichaudza zvokuita. Munhu wese ramba wakamira anochidawo ndisvike kwauri.